Matambudziko atiri kusangana pamusoro penyika yenyaya yechihure chiri kuti wandei chihure chiri kuwanda. Vakadzi dai varume venyu chaivo chaivo, imiwo varume dai vakadzi venyu chaivo chaivo, zvinotibatsira pakurarama. Matambudziko ari kuwanda zvakatinyanyirei. Varume vese vamunoona ukaona akachena anenge atopfekedzwa nomukadzi wake, anenge atoitirwa rudo nomukadzi wake. Hakuna munhu akashata pamusoro penyika. Mwari akasika denga nonyika akasika munhu pakupedzisira akati ndoti munhu akafanana naiye. Zvichireva kuti vanhu tese takangofanana. Ungave mutsvuku, ungave mutema, ungave murungu, takangofanana tiri at the same. Saka ndiri kuti munomu tofanira kuti nzwisisa. Tine nyaya dzatinotonga munomu vanhu topedzisira takutumirai zvikonzi. Hatitasire kutumira zvikonzi, but zvikonzi zvinouya nomucherechedzo wezvinhu zvakaipa. Kana achiti zvikonzi zvinouya nomucherechedzo wezvinhu zvakaipa inyaya yekuti unotonga kana patonyatsoona kuti una chaunacho tinozvinzwisisa. Chechi2 tinonyatsoona kuti no kutaura kuramba zvakasi chinhu anacho totumira zvikonzi. Saka chakanaka kuita zvakanaka. Tinoona kuti vakadzi vanotora varume vasiri vavo. Vakadzi vakawanda pamusoro penyika, asi tinoti sarudza wako hako mumwe chete. Kana murume wada vaviri zvinoitika, asi unofanira kuti nzwisisa. Zvakafanira kuti unoona mudare muno munhu anoya runyandani musoro, zvichireva kuti kudii? No one above the law. Tese tiri pasi pemutemo, titeedzere zvinodiwa munyika tirarame zvakanaka. Saka ndinoda kuti hangu muno mudare tinzwisise teze mutemo unodiwa pamusoro penyika. Isusu hatitonge zvaunofunga iwewe. Kana ukatotaura, but tinotsvaka kuti mhosva iri papi zvakutaura ndizvozvo here. Pane imwe nyaya yekuti togona kutumira zvikonzi, totarisa panhu pacho ngeni. Gondo rikashaya katiyo rinotora chi? Marara. Mazvinzi? Saka hazvinoshaya zvedu marara tinoita sei? Tinotora. Ndipe nyaya dzinotaura namapotoni. Kumzai. Pamusoro changamira. Patakaenda kumba kwaamai aiwa zvinhu zvanga zvimanake, zvinhu zvakanaka. Asi ndasvika kumba ndakatarisana nawo kama yakanaka. Asi zuva rakazonorara kwamai gumi, aiwa zvinhu zvese zvakazochinja changamira. Zvikanzi kudii? Havatauri. Vanongosvika kundimara mumba. Mwana ndianongonzwika pamba. Foni handina pari zvino. Ndakatorerwa foni. Ndikati ko foni ingatikamira nani kwamambo. Zvikanzi foni yanotengwa namambo iyi. Foni ndiyangu. Izvoko zvakwamambo wako nezvakwamambo wako. Foni wakabva watapura ndobva vaenda. Ndikazara ndisina foni. Mari yandakupiwa. Kusvika touya pamwe chete kudai sonhasi. Tatouya pakasiyana. Vabhadhara mari yetransport bva ndasangana nawo pachuru. Kusvika panapa tangu tisingatotaudzani, hatitotaudzani. Kusvika patakagara panapa kudai tinongotarisana sezvazviri kudai. Munongotarisana sezvazviri. Wane nguva yakareba sei waenda kumurume kwacho? Ndakaenda nguva 23 kusvika nhasi 5. Akapinda mumba mako kangani? Vaiuya zuva rega rega, asi vaiti vakauya yangu yepabonde vaingondidiskodera kuno. Zvanga zviri zviri zvekungoitawo kungoti kuti zvinzi ndaiita. Votopedza kudaro vobuda voenda kwamainini. Kune mukadzi ariwo kumashops. Unowaiko kwavari kupora chinorara. Ndiyo mukadzi anokusungirirwa pamba, auya agare pamba. Nokwaibva vanorara. Mumba umo kurara kwavo vakangorara nenge mazuva mairi matatu. Zvakafanana nezuva rekuti kuchene kwanhasi vanga risapozenge vararamba mangu. Asi havana kutorara mumba macho. Vakangopedza kungodya chikafu nokutoti ndikudzoka. Nokwa vakaenda kapedza chingwana vasipo. Papai vakazodzoka. Ndakangoona munhu angotora chigumbeza ndakutoenda. Ndokuenda kunorara kwavakanorara. So ngomuka wokuseni ndokunzi $5 iye ndakanga ndakupa kwani mari yakanga anichengetesa chiti ndekundisa kudai. Vakanga vada kutoitora chida kunochengetesa sabhuku.
ndikati koma kutotengesa sabhuku mari sei ndomukadzi wenyu here zvikanzi ndozvandinofunga ndipochitengesa sabhuku mari ndikati aiwa mari yandichoshanda nhasi ndiyo munochengeta sabhuku asi yamakandipa ine akuichengeta ndini kana makuida ndozokupai ehu ndo $5 andanzikuitisa bhazi kuti tiende kwamambo ini ndikutongamira damira nekutongo tinosangana mberi tasangana pachuru kuzosvika ndizosvika asi mabva kumba kumachete makaparadzana kuti vangopinda saka bonde ranga rokuti vanga rokutomanikisa bonde zvanorashangamire kudanana nekuwirana nekuzwanana bonde rinoda kutamba asi mangumba tinotamba chikudzii tichingotarisana panganga pasina ndakambotaura nemwe mazuva ndikati bonde rinobvira kuseni ndichiri purana baba naamai iva kuseni ndichiri purana kana kumanheru kunononoka kudoka nokuda kuti rinenge riripo nemuri pagiyako bonde hazvimbonetsa unitoza kuti kere uyapamba zvakanaka but kana bonde rinokumanikidza unoona ndoroita sei ndorokumanikidza akagara pamusoro kwacho habuka anoramba ari aripo kosesa kuti kudzindaita sapa nechinenge chaita se chaita zviniro zvafanira kushambisa adhamu naevha chero vakachengerwa vakadya mutyero wokuita se wokuziva vakanyengerwa nonyoka hatisi kusaka zvitanga zvakagara zviripo tikazviwana zvisiya futi zviripo iwo uchiona kwako zvino fyucha here kumberi kwako changamire fyucha hapana rudo hapana sikuziva kwangu murume wangu ndinomuziva kumashure kuti tichidanana zvikatazvara mwana wandinaye aiwa taiwirana nekudanana asi pazvinoda hapana okay ndoda kubvunza mubvunzo wekuti maenda kumba kwababa wako naamai vako ambuya vakamubikira zvakanaka ambuya sekutarisa kwanga vakaita zvina kuzodaro nekuti takazononoka kusvika kumba foni yangu inini yakanga yatakurwa namai yangu foni bedroom wasina kuiziva asina kuzviziva foni ava kuti vafoni amai yangu neava vasina communication saka mai vangu kuti vafoni ava vabvunze kuti vari kupi zvakavaremera havana kuzoziva kuti hatiri papi takazosvika kumba palate tikangosvikawo bikawo sadza havo nebinzi ndokuzosvikawo kavakaita kadyiwawo sadza uyo havo irungu nekukumbirawo regerero kwavakaita nokuti vakanga vasisina communication nevabereki vangu akukumbira muregero chino chine ripasinawo chogumu chakabvisa ai chachiripo vakabvisawo $5 ndokubva nditi ndiperekedze kwasawira wenyu ndokuenda nawo kwasawira wangu kwawedu ndokunokumbira regero ndokuenda kuti $5 ndopandinapo oti ndiwane kusvika kwanambuya vangu noti nasisataudzane nawo ndingasasvike oti mutikumbira regero ndiwane kusvika ndobva wazoperekedze kuna asawira wangu aenda kukumbira regero kwabereki vangu ndokusvika kwavakaita akati kuna mambo wenyu chii pafoni mame semakumba panyaya yefoni handifoni haida kutengwa nani namambo kosaka avingei kudare kwamambo foni isina kutengwa namambo zvakuda iwo changamira orit kuwa rinobvoza kunyepa asi richitaura chokwadi uzotinzwe pamuka kwambano mukadzi chakaitika iwe abva kunoshangamire ndikaenda kumba ambuya ndatasvika ndobva ndalala saka manheru yayo ndokwakati chifonitese torai sezvamanzi mimi mozondipa mari kupipa mambo chitorai foni saka kusenda kuenda kumba kwakatanga kunaya mvura ndikati imi zvamune mwana chitaise chisarai ndobva ndavasira $5 yekuita sei yekutera nayo kumba ini ndobva ndaenda kumba mangwana acho wakazosvika kumba foni ndaitogara nayo ndikaenda kubasa nditori nayo asi nyaya yefoni manje yakatozotanga pane 3 days ndikanzi foni handida kuti tuitese kuende nayo ndikati aiwa ndinotipa mari tutese zvatiri kuitirana tirega ndisenzese foni saka nekurwara ndanga ndichiita foni iyo ndikatozotengesa ndoane mari kuya kudare kuno nanhasi kutorwara izvozvo ndanga ndisina mari kuya kudare iwe gara padhuze rapo apanogarisa mwana muoenda saka uri kudini magarira muchamushauri mafambira chamushauri inini handinyangu tinendirwadza maningi nekuti ndoziva tikandetsana nemukadzi tinogadzirisana tikandetsana ndifunge zvekurambana asi ndona mumwe wangu ndofunga zvandinge chiita tichinetsana zviri kumurwadza stereki ndofunga ndinomuudza kuti misha inoita sei inowanika inonetsana vanhu chero havanguri vasinganetsani mukadzi wake asi kachinge tanetsana ndikakudzorawo ndinzwisise togara tese asi unozvibvoseiwo kana waenda kuna amai ukazvirwa maini usingatauri navo ndikunyeperwa changamira ukunyepera ndikunyepera kuroora kwakaita una musi wakamusinya here nombama takamusinya ukasinya
Pamukasunyana miri yayo unofana kuudzana. Tikasunyana tinodzoredzana tega tega. Zvikade mwe munhu. Aiwa. Une mungu here kuti ukapedza kurara naye uende kozama guru kuti takaita style yakati. Aiwa ndidana. Saka unai murudo kusvika murufu. Handina dambudziko naye zvako. Hanzi handina dambudziko nemuudze kuti zvanzi handina dambudziko newe. Mutaurire, mutarise umudzi. Ini madzimai handina dambudziko newe. Ndine mubvunzo baba bei. Mupe mubvunzo wacho. Mubvunzo wangu ndewekuti zvamukuti munondida hamuda dambudziko neni. Rudo here rwamunondipa kana tiri pamba paya. Nokuti mukanetsana neni pamba seizvozvo zvatakagarisana tikaita takagadziriswa muno takanzi tiende kumba. Ndofunga kumba kwemai ngosvika munyarara. Mungokwindimara mungoti zii. Mwana undi wataingonzwa paya achitaura. Imi hamuna chimwe chinhu chamunotaura. Ndokumbura uchangamira nditi suduruke nditore bhegi ndikuratidze zvandakuratisai. Tora. Ndinapa ndakabata mwana wangu ari kumusana ari mucheche. Apa pamuri kuona apa paiva nefoto ravo. Mufunga vanhu muri kuzviona izvi. Ndini paiva nefoto ravo apa. Musi wa2 February vakapatanura foto ravo vakaendesa kumba kwamaiguru. Hembe dzavo mbamano vari kutakura 1 mumaoko dziri kubuda. Saka ndopandinoda kubvunza kuti ndorudo here. Vanondida. Inini ndotovada. Nokuti murume wangu ndakasarudza kuda kuvakanai musha. But situation yandikurarama yakandiomera rudo mbamu. Hamuna rudo rwandiri kuona. Chese chandaitana nawo vari kundonotaura kwamaiguru. Chandaitana nawo chese chinenge chichako kwamaiguru. Vanomuka mbama mangu achinisira mboregeza kwamaiguru achijeka kwamaiguru achikuda achienda. Mbama mangu pasina ndichitarisa nemasango ndichinyarara. Zvese zviri kuitika nyangwe madheta abva muno musi wa22 kusvika tidzoke nhasi zviri kuitika. Ipapa kuti kuchine zuva ranhasi vanobvira kuisa kana nzodzi gumbezi rangu ranga chinhuwa weti ranga chinhuwirira havana kana kuzvinzwa vakangobuda ndikuzi ndikunorara kumashops ndikunogarira basa kwangu kunobiwa handizivi kuti yavo basa ndiorega here riri pamoyo paya mavanogarira everyday iko kwava nemukadzi ane mimba vari kundifusurira inini kuti ndibve pamba apa vauye vaise mukadzi mumba imba inini changamira dhiramu rakazara rakagarapo ndaituta mvura nemusoro kubhohoro ndichidurura mvura mudhiramu ndichikanya dhaga ndichiva padhaga ndichidhonza zvidhina ndichiva pazvidhina kuti imba yangu imire nhasi yamira imba iyi ndakatanga kuibikira musi wa18 December nhasi uno ndikufusira kuti ibve changamira ndosiya here imba yakada kuti igare mumwe munhu andikuroverwa pamba ndichironzi ibva ine pane odhi mufoni vachindirova vachindidzoda kuti nyaya ipere kudaura pamambo ndikubuditsire gubhuru pamberi pamambo nyaya isarwa ndikutongeka odhi iri mufoni Tora odhi yacho. Unoti kuli zima zvako. Changamire neni ndiri munhu wekuti ndiendere mudzimai wangu. Pane zvimwe zvinhu zvandinoziva kuti tikanetsana mumba zvinongopera handifumuri mudzimai wangu ndechimuda. Asi kana nyaya zhinge dzaakubuda kudare kureva kuti inini pazvandototadzirwa zvakawanda. Kunyarara panapa hakusura kuti handikwanisi kuzvitaura asi ndichise mudzimai wangu ndikamufumura zvinozoita tichigarisana tinozotarisana sei mangwana. Pane nyaya dzakawanda dzekuti handidzitauri kuno ndichiti mumwe wangu. Right. Ndoda kuvhunza. Pano kufumura kunodarika kukuenzerana. Hakuna kudarika kuenzerana. Asi ndichitira kuti Anoitira weti pamagumbezi here? Anoitira tsvina pamagumbezi here? Aiwa zvakafanira kuti akandirambira bonda kuti nhasi ndakaneta. Handingazvitauri kuzoti munhu anoneta. Mangwana anoita sei anondipa. Ndinongonyarara. Saizi yako unorova bonde dhei. Handizoita dheri ndisipo dheri ndiri pamaiguru chidzoko. Kwaenda uko ukabva ukwanenge kuti zvinge zvisva kuti uda bonde. Saka uri kuzviita zvako zvese. Ndiri kuzviita. Pano zvipi zvinodarika izvozvo kufunga? Ai hapana zvinodarika izvozvo. Asi nyaya yekuti kana chinge ndatadzwa kana kamwe chete hafari kundifumura. Tinogarisana zvipera tiri munhu. Ndikabatiuita uita chimwe wega kuti nyaya dzinenge dzanetsana iwe unoma private talk unongoita zvokuti hautauri kuti iwe kutonge zingisi. Changamire kana unokanganisa unodi kuti kana nyaya dzako dzinenge dzaita wabva kwamaiguru marara sei medheni kana wakakutanga kana diripo ridhopodya woenda kubasa kwako zvakanaka wadzoka maswera sei unoonekwa here urema wako hauonekwe Changamire waunozviitirei asi mumwe wangu manje anogadzira nyaya. Ndiri kubvunza izvo kuti unozviitirei ndazwa pafoni muchipindura nazo unozviitirei unotadza kungoitawo private talk wega zvakanaka. Zvakafanira tikanetsana tinogona kutadzirana wotaurisa asi wozodzoka wozoti mumwe. Alright. Mbatya dzako dzakawandira kuti mbatya dzangu dzandoita Changamire ndoti kwandaenda ndikachinja ikoko ndosiya ndabvisa iyo ndotora ndikandochinja kundosiya kwandaenda bvisira. pambatya dzatinodiwa kana unobarika dzinodiwa sei kuno wakadzindoziva? Ndakakorora kuti vanoda dzese dzinowanzopfeka. Panozivikanwa dzemukati mapendi yako ari kumaminibhuri yari payakawandira Ari kwese. ari kwese kuno 44
iwe mapenda zvese zvikwamaiguru changamire ndabva kuno ndavabvunza vageza vari kupa kwangu inini ubva wachapenderawo ndokusei vaturika padenga pabathroom ini ndokuti komurume yageza chasiyaisa pabathroom mambo chii cherechedze ndakanatsoziva kuti penderawo nekudini ndobva ndapindawo mbakanebame asi munomane muroi here zvikanzi inda ndikati ko makatanga rini makageza muchigara panapa munowachapendera imwe imwe yanikamba muno ko inga mase pabathroom apo sei achiwachapendeweka ndo zvavari ndikangororwawo navo vachingodaro saka ini ndakangozvitambiro ndo zvavanodawo pana asingazivi kuti kana ukaenda kutoilet pamwe pano zvimwe zvikusarirawo unotadza kuwacha izvo ini ndakangosvikiro zviripo changamira kuti nditi vakambodisirawo pendera umwe wacho ndasandariona vanongogeza vachizviitira zvinhu zvavo saka ndikangomuonawo zviripo ndakangotiwo ndo zvavariwo saka ndabvira ndakambozvitiwo ndo zvidai saka vanowacha vega vawacha vega panoti vavayanikire mumba mangu nawacha wega pende vanongujembera changamira padobvisa hembe dzangu inini ndobvisa ndipende ndosiyeko changamira dai panyatsongura nyaya ika inini kunyarara kwandikuita panapa ndine zvakawanda asi kana achinge achitaura anowedzeredza nyaya yetisi ikure zvimwe zvari kundinyepera zvizivi orit mambo vakutiende kugara zvakanaka kubva paya pano chakachinja here kuwirirana tanga tichiwirirana asi kuti ndenyaya yekuti ivo vanoda zvipupurira kuti vane 3 days dzandakaya kumba vachiti ndikaneta ndobva kunonga musana wangu kuti asi handina kuzvitwara pana ndakazvitwira semunhu anoneta ndakangonyarara kana mukavabvunzawo munhu atsanangura vega unoziva here kuti kana munhu akati akaneta ukabvira parefu kusekenyedza nyaya dzacho dzinosvika pakufamba dzinofamba asi kuseri kwacho kunazonzi futi wandimanikidza aiwa ka ndiri kutaura mukadzi wako kana akati akaneta kana akati akaneta jeri rinobaba sei kuchera pasi ukabvira parefu uchirezva kubvira parefu uchirezva ukungotadza kusvika kunyumba kwacho unosvika sekusarangura maita kuti bonde rinobvira kuseri pamba kwasvikawo mukadzi kana chibva kubasa akagumbuka zvinonetsa kuti bonde ipfungwa kabatika bonde ipfungwa but tiri kutaura kuti ukasekenyedza rinotadza kufamba here rinogona kufamba ndenge aisekenyedzeka aiwa ka nawo mwana munomisa nayo kana mwana murara munomisa anoenda kuseri kwangu iwe unenge ndiri padhuze asi kana asingasekenyedzeka mukadzi anosaiti here kurari wanati pano kwazvinoramba hapana kwazvinoramba changamire bonde ndiri kuita handisi kuziva kuti pane here geji yaari kuda iye darika orit musikana iwe unoona chakanaka nochakaipa pamusoro penyika tino zvatinotakana nazvo kune masuicide ariko kuno vanhu vari kusungurudzwa mudzimba kuno vanhu vakusvika pakupinda parufu nokuda kumamereji wayo anoda kutariswa ese kuti akamira sei mambo vasati vapa mutongo wavo iwe uri kuti kudii nazvo zvomusha wako inini musha nandichiuda kana ivo vagadzirisika vakabvuma kugadzirisika asi kana ivo varamba kugadzirisika vachiramba kasunga nekuti chikutadzisa kuti vabude chavasiri kuita papa kubudisa murume kuti hanchada nekuti vakataura ndakati hanchada mudare mamamo ndinomeserwa asi inini mukadzi ndinoda kuti ndinoda asi kumba situation ndochambovadza ndozviripo apa havasada kubuda pachena nenyaya kuti vari kutya kuti ndinonzi ndinomeserwa zvakafana panandi pano changamira pandikauya musa 22 ndine kutaura here kwandakataura inini ndichiti murume handite bonde katatu pausiku ndakambotaura kudaro asi ndombiri yazara kwedu kunzi mukadzi iwe haiti zvakunondifumura mudare kuti hanzi akati andoda katatu usiku ndazara mbiri muvhireji taenda kumba kwedu vakano ndakavaudza kuti mwana wangu tese ana haana bhutsu noti vakandikodza vakati ndoda une mwana wako ndazvichengetera mwana wangu kutirega mwana wangu haana bhutsu ndakavatsanangurira zvezvako kuvhireji vhireji ndikusekwa kunzi rudo rwamambo rudo irworwo kana murume asisa kude dhipdhip nemwoyo wake hane newe pane kuswera chiro chiri kupiwa rudo nerwamambo ugare namambo kunoku ndozvandikutaura kuti muvhireji asi kungoshingawo ndichiti ndikushingawo ndiri pamusha asi kungofamba wangu kuti munhu ari kungofamba wasapana waura pano mari imhomwe ndine 20 rwazi yavo yandakanziriswa yandina ndina ndoradzangeri yamakanditi ndozovati sori wakadi kutsvagawo munhu samukuru kumba kwenyu makati soriwo aiwa ndakati sezvamakataura munoya naye kuno saka ndaya naye kuno tichagawo ino 20 kurumbidza changamira tokumbirawo hapana kwandinoiwana
saka one ndine iwe chete yandandakanza ndoita so izvo zvato yanetsoka kubva kunhu naiwe wainosoka mabuda pamba usiku wachita zindi vakumbosusukidza tinosangana mberi tazoona wai pachuru ndoparisa kuita tezo kusvika pamadzika pamadzika pakana uchibva kukunda kana uchibva kuchuruma handinodi mbora pavanhu padhuze waita sekukurosa kwese nomugora ndaita kuti kana chiri usiku pasangu ndatoyanikuona ndatoyanikuona andina mufuti anodziwa munhira pane zvinochi unosomatewe ka ndachaseka ndinofamba ndega nepakati pesana isati vaizora zivautatu wakwachikushamba patira mukadzi kuendora ziyekuritsa mari yavati ndanayo madzivaiye 20 chimwe chako yako ndipe chawakabata mumaoko ndipe chawakabata mumaoko gadzika chi muna moto matogara nawo mupe mari yako ya maonero andaisa nekuona pangu inini nekufunga kwangu ndaona kuti hakutina kwatiri kuenda wazvinzwa rodzi renyu hapana kwatiri kuenda kati unoda kuti umonudza kuti pawaizvinge uchituka mambo zvanga zvabatipinda pa mise chenyewe choko handina kumbotuka changamiri handina kumbotuka hatitonge kudenga tutonga pasi peziva nyika ino usaite yako wazvinzwa tatenda right musoro yakuno rodzi ravo taakudestroya muchato tinokanzura mupe 20 bond mira kutanga wagara pasi gara ipapo 20 bond muchato hapana tadestroya marriage namaakumuda unodzokera umboenda kugara pasi ndakavasvikira vaine zvinhu zvavo zvavaishandisa asi ndinawo inini vakatenga sola hombe inenge dho imwe sola ye100 watts ndakasvikira vainayo vakatenga chibhodhi chavakaisa mubhabha imomo ndinawo vakatenga spika hombe ndinawo mumba mangu inini vakauya nesola idiki asi handisi hangu mawatsi ainoti mawatsi mangani yavakanditi uwanewo chekushandisa pamba vakandigira mp vakati da kuti uwanewo chekuridza pamba nekasola panel vachida kuti uwanewo chekuridza pamba ndozvinhu zvirumba kwangu izvozvo hamuna kana propati kana chinowana vaita nditenge nokuti kana azoenda pakwandi zvanda zvese tora wazvinzwa zvese enda kutora izvozvo pamusoro changamiri inini changamiri ndiri murwere handikwanise kusenza ngoro gejo zvakatonga nomudzimai yangu ndiri kumarenya tonachirwana anambotara ngoro zvekubhabha zvekutaurwa sora ikati haisi yangu ndiri kutogadzira sora imwe ndaruka yaitogadzira iriko haisi yangu ye100 watts chete iyo zvigero akasvika ndiinazvo zvako ndizvingato ngoro geti akusara zvikonomadhamo ndovapa zvandakatenga zvitese zvese usaite mezi imba yakasenza unayo ndiwakavaka ndizoberita imba iponobhadhara 250 mwana wako uchengeta kana ndiri kuda kukumbira changamira ndinoziva mabi angu zvavanoita sekutaura kwamaita ipapa havakwanisa kubuda pachena munomu asi kumberi kwandiri kuenda kunditozoti kunenge kuine nyama unotuma mupurisa unouya kunotokupa mupurisa kana wapenda wazvinzwa iwe usaite noizi upenyu zvake zvakwana